vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mangadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostarawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 25 years ekuberekwa, saka ndiri kuno kuku UK. Ndakauyawo neCOS, saka nyaya iri pano mukoma ndeyekudaiso. Ndiri kutotsvakawo advice kubvawo kune vedare renyu. So mukoma, ininiwo ndakasiya murume wangu kuZim, but tainge tichishanda tose kuSouth Africa, but ndokubva tazosarudza kuti it was far much better kuti iye ange achinosara kumusha, then inini ndobva ndauya kunoka. But manje dambudziko riripo ndiri kuti isusu tainge takaitawo zvekutengera, saka takati tatengera COS mahours manje, ndo andakazotadza kuwana, ende mari dzacho dzikabva dzazotanga kunetsa. So far ndasarwa nemazuva mashomanana awo andakapiwa. So kana ndikatadza kuita inonzi switch, then which means kuti I'll be returning back to Zim. So ndakabva ndazongotaurawo nevamwe vari mugroup muarea umo mandinogara, saka muzono taurawo nyaya yangu pane umwe murume akabva azouya kuinbox kwangu, saka iye akati anoziva munhu anokwanisa kundibatsira so that ndinge ndichizoita switch. But manje iye akabva azonditi let us meet, ndokubva tazosangana, and we really had a nice lunch, and this guy munhu atori handsome, but I just said no, nazviite zvamuri kundiudza izvozvo. Aiwa, inini handizvikwanisi, even though ndakatoona kutoti ya uyu muchinda munhu atori bo, ndiri kutya kuti anokwanisa kuzondishandisirawo advantage. Iye akanditi kuti ndinge ndichikutsvakira switch munhu anokwanisa kukubatsira iwewe uchibvumawo kuti iwewe neni tinenge todanana. Ndikabva ndati ko, what about my husband? Akabva anditi I am not going to interfere, I know that you are a married woman, and utoriwo neshungu dzekuti murume wako ange achuya kunoko. All that I want from you is your body and what is between your legs. Kana uchikwanisa kundipa izvozvo, then I will be willing to assist you. Iye atori necitizenship yemunomo, saka akatoti kunyangwe ukasaenda kubasa zvaizvezvi, I can support you as long as we are dating each other. Saka handichazivi kuti ndoita sei. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare renyu. I am asking for advice. Ndodi ndongodzokera here hangu kumusha, kana kuti ndongorovera mwoyo wangu padombo baba ava ndotongodanana navo? Mind you, kubva zvandakauya kuno handina kana kumbogara ndakasangana nemurume pabonde. In fact, this was the first time ever going out with a man, and kunyange pandainge ndiinavo baba ava, ndakatotanga kutonzwa feeling rekutoda kutosangana nemurume pabonde, but I just fought with my feelings. But now ndirikuona sekunge zvisingashandi, because I want him to assist me, even though I even know his wife, because mukadzi wacho ndinotombopota ndichienda ndichinomuruka. So I don't know kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I think apapa pane kakunyepa karipo. Vanzvadzika, I think pane kakujustifya kamuri kuda kuzviita. Maybe mungori neguilty feeling henyu, because imimi mati makasangana mugroup, but muri kuti munopota muchinoruka mukadzi wacho. If you can tell vedare chokwadi, then I think munokwanisa kunyatsokubatsirikana zvimwe. Kuda vanenge vari ikoko vanokwanisa kutokupaiwo maideas kuti mukadai zvinokwanisa kufamba zvakanaka. But kana mukanyepa manje, vedare vanozotadza kukubatsirai. Hamena kuti vedare munopaonawo sei, asi ndonyaya yavo iyo. Vanzvadzi vedu, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri kuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika pandainge ndiri kuTikTok. Saka kuTikTok uku kwainge kwina vamwe prophet ava ndainge ndichivatevera, but ndeve muno muZim, but havasi prophet vekuti vatori nembiri, ndevavaya maprofet epaTikTok. Saka ndaigara ndichingovatevera most of the times ndiri pamalives avo, but ndinenge ndingori mucomment section.
ndisingatauri. Saka one day vakabva vazoita a joint life nevamwe prophetess. Prophetess ava ndeve kugana ndokubva ndazo follow prophetess ivavo. So ndakangoti ndichingo follow prophetess ivavo during the life, ndakabva ndatoona vato type zita rangu. Ndakavhunduka mukomana chikuti, how can this woman even know my name? Asi ndakabva ndatoti ya niko zvinozve, I think it is now my time. Mwari vava kuda manje kuchindiropafadza, because ivo vakabva vati uyo munhu ane zita iro randa type apa hanzi mari yangu yakabatwa, mari yangu yakabatwa naSatani, uye mudzinzare kwedu mune umwe mweya. Mweya uyu ndo unokonzeresa kuti inini chose chandinenge ndabata chisazobudirira. So vakabva vati munhu iyeye ndoda kuti ange achikwirawo achijoinawo life. Mukomana achi ndakabva ndangoitawo zvivindi, even though I am not that person anofarira kuita zvemalife kana kuva too visible on social media. Ndokubva ndakwira palife but ndakadzima kamera yangu. Vakabva vazotanga kutaura neni vachitaura, and she prophesized mufunge zvenyu, vakato ndudza zvinhu zvakawanda zvakaitika mudzinza rekwedu. So vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichivasendera a message. That same time ndiri palive ndokubva ndatova textera ndikati makadi henyu prophet. Then after the live ndopa vakabva vazonditi, I am too tired, ndichazotaura newe mangwana. Ndokubva vazondipa manumbers avo ekuWhatsApp. Ndopandakazotanga kutaura nawo mangwana acho. So prophetess ava vakabva vati pane zvose izvo zvavakandiudza, ivo vari kuda at least $500, nekuti hanzi maprofesis avo haasi emahara, anotobhadharwa. Saka ndauyawo padare renyu vedare kuti munge muchindibatsirawo kuti naimi zviriko here kuti unongojoinawo life yevanhu, then wobva watongonhongwawo. Then kana watongonhongwa munhu achikuti ndakunhonga mumweya, obva atanga kutokuprofita. Kana akuprofita kudaro obva azoti uya titaure kuinbox, then munhu obva atoti iwewe uri kufanira kuti unge uchindibhadhara. So handiziviwo mukomanash, handizivi kuti ndoita sei, ndobhadhara mari iyi here kunoku kwandiri kunyika yevatorwa. Mari yandinotongoshandirawo imari shomanana, munongozivawo mabasa edu awa atinoita ekushanda semamaids, kuti ndinge ndichiunganidza 500, because vakandeti if you do not pay me this money I see that there is a great storm that is building. This great storm, ivo vachitaura vanoti hanzi this storm iri kusimudzwa nehama dzangu, ende vari kuona chamupupuri chichange chichizobuda muguva rababa vangu. Chamupupuri ichi chichazotanga kunditsvaka, ende kana chikandiwana upenyu hwangu I am going to suffer for the rest of my life. Saka ivo vari kuti with $500 vanokwanisa kuzondiudza ma solutions. Saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira, ndoita sei, ndovapa mari here kana kuti ndongosiyana nazvo. Hei vedare, ndo message iyo yanda katumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ini I think kuti maybe muri kutoskamiwa, because kumaprofetswo kunenge kutoriwo nemaprofets kutoti vanotoita zvemagic. Pamwe munhu akatongosensa akatoona kutoti munhu akadaiso kumuri kwavo maybe kune maproblems akadai mava kutoshandisirwa maadvantages. Ndopaya pekutoti munhu akadaro ndo vanotoenda manje vobva vatosimudza kana mhepo mweya wababa venyu, kuti mweya wacho unge uchizoya kuzokushandisai uchikutambudzai, so that munge muchizongoramba muchivabhadhara mari. Saka ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Voita sei, votumidzira mari iyi here kune mukadzi uyu wekugana vacho uyo wavati ndiprofetess, kana kuti vongosiyana nazvo? Ngativabatsirewo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso, hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti
munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhiga chitupa changu. So inini ndiri murume ane makore 32 years kuberekwa, uye zvekare ndine best friend yangu, but best friend yangu uyu mukuru kwandiri. Takatanga kuwirirana kubva apo patainge tichiri kuzimu ndokubva tazouya kuno kuSouth Africa. Kunyangwe patakaroora takatongotaura tose kuti tinotongodawo kutongotsvaka vanhu vanotongobvawo kumaraini kwakafanana. Saka inini ndini ndakazotanga kuwana, ndakati ndawana kudaro ndokubva pazoitika challenge yekuti mukadzi uyo wandakawana iye ainge ava kuita gumbo mumba gumbo panze. So my friend ndokubva azoti ainge asanganawo nemunhu wake paakaenda kumusha. Saka ndakabva ndazongotaura nemudzimai wake kuti ange achinditsvakirawo kwangu. Saka mudzimai wake akabva azonditsvakira best friend yake. At that time ainge achitori pamarriage, but ndakangoudzwa kuti bamunini munhu uyu kwacho kwaagere zvinhu zvake hazvina kana kumbomumirira zvakanaka. Saka imimi chitohwa purai chimoko. Ndokubva ndatohwapura chimoko paya ndokubva ndatochitumidzira mari chikabva chauya kunoku. Saka vanotoita sekunge masisters. Saka chinzwai manje zvakazoitika. Takazoti manje tichienda kumusha, takati tiri munzira ndokubva tazomboenda parisesi, mudzimai wangu akabva azomboenda zvake kunozvibatsira. Then inini ndakazongosara zvangu ndiri mumotikari, but ndakati ndiri mumotikari kudaro mudzimai webest friend yangu ainge agere kumashure ndokubva azonditi foni yangu onai zvairi kuita ii. So vakabva vazonditambidza foni yavo. Ndakati ndichinotambira foni iya vaka locker screen ndokubva vandiudza password. Ndikabva ndavhura ndikabva ndatoona pachito player video rebonde. So handizivi kuti vakazviita intentionally here or what, because vakabva vangotanga kutoseka kutoseka zvavo. Vakabva vati ndipei foni yangu, ndanga ndisiri kuziva kuti ndanga ndichito player mavideos. Ndokubva ndavabvunza kuti saka mavideos awa manga muchiplayer mavideos iwayo, manga muchimaplayer titori pandanga ndichito driver here. Ndokubva vaseka vakabva vati handikwanise kugara nguva yakareba ndisina kumbosempuliwa. Ndokubva vaseka paya vakabva vaburuka vakati ndava kutomboenda hangu kutoilet kuti ndinge ndichitonozvibatsira, otherwise kuzoona tasvika kwedu ndinenge ndatotambudzika. So mukoma vakabva vazobuda ndokubva vatogara mutoilet for a very long time vachitoratidza kuti pane zvavainge vachitoita kutoilet ikoko. So handizivi kuti apa saini yavakandipa isaini yekuti ndinge ndichivasvitsa shoko here kana kuti ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Pakaipa pakaipa. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhiga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa. So ndiriwo mufirst marriage yangu, but pane zvimwe zvinondirwadza ende ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindiadvisawo, vange vachindipawo maadvices. So zvakaitika mukoma nacho ndezvekuti inini ndainge ndiri musikana ainge akazvichengetedza. Ndokubva ndazoroorwa zvangu apo pandainge ndava nemakore 23 years kuberekwa. So murume wangu iye hake ainge asina kundiudza chokwadi kuti ainge aitombori neumwe mukadzi uyo waakambogara naye, but ndokubva vazorambana zvavo. Vakati varambana paya ndopaakabva azosangana neni. So mukuzosangana neni manje, sezvo ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizorara naye before marriage, handinawo zvakati one day zvandakaziva about his body. So takazototi paya taroorana, then after our wedding ndokubva taenda kuhoneymoon. So takati tiriko kuhoneymoon, nguva iya yekuti tinge tichiita mutambo wedu yakazoti yasvika. Then pakuzonomubvisa sheti yaainge akapfeka, mukoma ndakabva ndaona kuti chest pake apa pane zita remukadzi rainge rakanyorwa. So ndakabva ndamubvunza kuti naiwe ko zita iri rakanzi Susan izita rani? Iye akabva azoti Susan izita ramai vangu, not a real name. But takabva tanetsana ndikati iwe mani zita ramai vako ndinoriziva, but akabva ati that is my mom's second name. Ndokubva ndangotiwo aminowo. Then takazoti tadzoka kunoku, aminowo kuti chii chakangoita kuti ndinge ndichibvunza vatete. Ndokubva ndabvunza vatete kuti nai vatete, ko munhu anonzi Susan ndiani? Mama vanonzi Susan here? Then vatete vakabva vati no, Susan, Susan mani, Susan ex
ye murume wenyu. Ndopa ndakabva ndazotoziva kutoti Susan uyu zita iro ravakazviisa tattoo pa chest pavo, zita iroro izita remukadzi uyo wavakambogara naye. So mukomanashi, each and every time pandinenge ndakatarisa murume wangu kana asina kupfeka shirt or t-shirt, I just feel so much pain ndichitoona kutoti pa chest pake apa panenge pakanyorwa zita iro ra ex wake. So I feel as if each and every day he reminds himself kuti ane umwe munhu uyo waakambodanana naye. Murume ndakabva ndazomukonfronta about that issue, ndikamubvunza kuti wai wakandinyepera, akabva ati ndainge ndisingadi kukubhohwa. So iye akati nanzi vakaenda vose pavainge vachiri murudo, then iye mukadzi wacho iye akabva adrowewo rake tattoo kumusana, iye akabva azodrowewawo rake tattoo pa chest apa. So mukomanashi, iye akangonditi my apologies, but at that time I want you to understand kuti ndainge ndisingatombozivi kuti you even exist. I thought kuti mukadzi uyu inini naye we were going to be lovers for life, but zvakazongorambawo hazvo. So I don't know what am I supposed to do. Saka mukoma, ndiri kumbirawo kubvunza kune avo vanoziva, hapana here dzimwe nzira dzekuti tino kwanisa kushandisa kuti tattoo iri ringe richirabwa? Because iye ainge akati kana uchida ndinokwanisa kuenda zvekare kune avo vanoita zvekudrawa matattoo, then tattoo iri vanobva vatsvaka kuti vorigadzirisa-gadzirisa sei, then it becomes a new tattoo, maybe a flower or an animal. But inini matattoo acho ndakatomavenga, uye chitendero chedu hachitombobvumidzi kuti munhu ange achiiswa matattoo. Saka ndanga ndichingoda kungoti kana kuine nzira dzekuti tattoo rinokwanisa kubviswa, it is very terrible. You can just imagine kuti murume wako ari pamusoro pako, then wobva watanga kutotarira chest yake, wobva watoona kutoti pa chest pake pakatonyorwa zita reumwe mukadzi. Saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo vedare, ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngati taure nai mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi, I am married and murume wangu iye ane tattoo pakati pe chest, pa chest pake apa ane tattoo, and tattoo iroro rakanyorwa zita re ex wife yake, ex girlfriend or wife. Saka hanzi zvinondirwadza each and every time pandinomutarisa asina kupfeka nhumbi, ndinobva ndangotanga kutarira tattoo rerya rine zita remukadzi uyo waakambogara naye. Saka ndinonzwa zvichindirwadza. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi, makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So nyaya yangu it is about gogo vangu. Gogo ava vachiri vapenyu. So pane pamwe pandakamboenda kune vamwe madzibaba, saka madzibaba ava vakabva vazoti kwandiri, pauchaenda kumusha iwewe une bhegi rauchapiwa. Bhegi iri richanzi ibhegi ragogo vako ravakakutengera, but bhegi iroro uri kufanira kuti unge uchiriramba. But maje mukoma, bhegi iri ndakarigamuchira because ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Ndakati ndaenda kumusha, then mama vakangotanga vangondipa bhegi. Saka pavakandipa bhegi iri ndakabva ndatoti ah, wow, this bag is so nice. Then ivo gogo vakabva vati bhegi iroro vakatoritenga kune umwe rana mabhegi anobva kuTurkey. Saka it is a very beautiful handbag. So ndakatozotouya naro kuno South Africa, then mama vakati ndatora bhegi riyariya mangwana acho manje, ndopa vakazonditi ah, bhegi iroro ndakakanganwa kukuudza kuti bhegi iroro vakaritengerwa nagogo vako. Ndikatovabvunza gogo kuti ah, naiko gogo maitoona ndichitogamuchira bhegi, hamuna kana kumbogara makataura wani kuti bhegi iri nderenyu, ndimakanditengera handbag iroro. And I even thanked mam, ndichitoti mama maita basa zvenyu, you bought this bag for me. Gogo vakangoti ah, zvina kana basa muzukuru, because kana watotenda mai vako neniwo unenge watonditenda. So nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti ndakazototi ndauya kuno, ndopa ndakabva ndazorangarira chiprofita icho chandakapiwa mukoma a very long time ago. Ndopa ndakazongonzwa hana yangu ichirova, ndichinzwa kuti paita sekunge painge paine umwe munhu uyo ainge achinditevera. Musi wacho iwoyo ndainge ndanonoka kuchaisa. Samwe
kuma 7 pandaka chaisa saka kunze kwainge kwatosviba ndakati ndichifamba ndichibva kwandainge ndichishanda ndichidzokera ku location kwandinogara ndaingonzwa like kumashure kwangu uku kwainge kuine munhu ainge achifamba ndokubva ndanzwa hana yangu yava kurova ndikabva ndangorangarira chiprofita icho chandakambopiwa so I've been trying to pray ndichitozama kudzinga mweya wacho iwoyo because zvinonzi gogo vangu ava ivo vanoroya hanzi gogo vangu vane imwe nyoka iyo inogara mudumbu mavo nyoka iyi hanzi ndo yavanopota vachiti kana mumhuri mukafiwa then vanobva vazoenda paguva remunhu uya nyoka iya inobva yazobuda yobva yazotanga kudya munhu uya uyo anenge abva mukuvigwa so inini mweya iwoyo ndikuramba ndichingonamata ndichiudzinga ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo nemaprayers uye zvekare nyaya yamakambotaura prayer request group kana zvaigoneka dai kana kuine vanhu vanenge vachida group rakadaro ininiwo I'll be interested to join such a group tinge tichizobatsirana pakunamata thank you hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu naimi zvazvakangooma zvazvakangooma hazvo vedu we asi please ngatitaurei nae mwanasikana uyu hanzi ndainge ndakanzi kunyange zvikanzi zvaita sei haufaniri kuti unge uchigamuchira mupresent yauchazopiwa nagogo vako saka ndakazokanganwa ndokubva ndazoenda kumusha ndikabva ndazogamuchira imwe present yandakasvika iriko ichinzi watengerwa bag later on ndobva ndakazofind out kuti bag iroro ibag randakatengerwa nagogo strange things do happen in this world yo